Exodus 17, I'll read. When Pharaoh let the people go, God did not lead them on the road through the Philistine country, though that was shorter. For God said, if they face war, they might change their minds and return to Egypt. So God led the people around the desert road towards the Red Sea. The Israelites went up out of Egypt armed for battle. Zvanzi panapa neshoko raMwari. Panga pane nzira yanga iri shorter, there was a shorter way yekuti vanhu vagone kuenda kuKenani. Ende Mwari havana kushandisa nzira iyoyo iri shorter. Chikonzero hachisi kusaidi kwaMwari. What's happening here? All right. Mwari havana kuenda nevana veIsraeri ne a shorter way out of Egypt. Vakashandisa nzira yakati rebei. Izvozvo ndo zvinodetermina time yatinotaura kuti vakaita 40 years murenje vachidii. One of the first fact, pane mafactors akawanda why vakaita makore akawanda kudaro. Imwe fact iri pachena. Bible rati there was a shorter way. That's Exodus 17. Exodus 17. Exodus 17. Exodus 17, I'll read again. When Pharaoh let the people go, God did not lead them on a road through the Philistine country, though that was shorter. There was a shorter way. Kurati nzira ikava shorter, time inobva yaafectika. Pavakashandisa nzira yakati rebei, zvakaafecta time yavo. Zvoreva kuti ipapapa zvinoita sekunge zviri kuprogramwa naMwari time yevanhu ava. But time yanga yakavigwa mufact yekuti Mwari havana kushandisa a shorter way kufamba nawo. For God said, if they face war, they might change their minds and return to Egypt. Kureva kuti Mwari atarisa mindset, mafungiro evanhu vaabuditsa muEgypt. Ndokuona kuti ndikaenda nawo ne a shorter way, vakasangana nehondo vanofunga kudzoka back. So chakavapa delay kana kuti time yekuita 40 years kusvika vazonosvika kwavari kuenda. Imwe effect iri pachena. It's not about God. It's about the people whom God is leading. Akaziva mafungiro avo. Ndokubva ati rega ndivashandisire a long way. Zvoita sekuti time iri kurebeswa. Kwete nekuti ndo program yaMwari. But iri kurebeswa nekuda kwetype yevanhu vabuditswa naMwari. I'm sure apa uri kundinzwa. So God is time now. Uri kuionera kuti apa yatinofunga kuti inguva yaMwari. But distance ikava longa yanguva yevanhu nokuti Mwari ndiye ati anoziva mafungiro avo. All right. So apa ndoti mindset. Kana uchinyora pasi nyora kuti mindset inogona kukunyimisa chinhu in the right time. Chinhu chova longa, chotora long time than shorter. Kwete kuti iprogram nekati God is time. This time is affected by your mindset. Mwari wakafunga akaziva pfungwa dzavo kuti vakangokasika kusangana nehondo they can go back to Egypt. So there was a shorter way. Mwari ndokubva varegera kushandisa shorter way kwakushandisa the one that was longer. So fact iripo pa God is time, it's man's mindset. Man's mindset. Why? Because God is good all the time. All the time, God is good. He is able, He is mighty. Hapana time yaanonzi apa Mwari powerful. Apa anga simbadika. He is the same. Yesterday, today, and forever. That's why sometimes, and there are times there are things zvinongoitika kunamata kuti there was a time yandakanzwa imwe nyaya sokuti vanhu vanga vapiwa oil, anointing oil, vaishandisa yapera pada kunzwa nyowani masystems emachecha
pazonzi pazogadzirwa imwe yacho manje hombe. The father chiri the father of oil kureva kuti vakambopiwa diki vakazopiwa hombe. That language and that system inotaridza kuti munhu haana depth in understanding kuti what is anointing. Anointing is the ability of God. Isimba raMwari riri kumanifesta riri mumunhu, right? Saka Mwari simba rake, simba raMwari harigone kupackagwa in a way yekuti rinombonzi apa rinenge riri shoma apa riri hombe. Simba raMwari isimba raMwari rakazvimirira kudaro raMwari. Kuopareta kwaro mumunhu rinoopareta at the level of understanding, a level of faith. Zvoreva kuti kana Daniel 11 achiti vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Kurati ari kuti mabasa makuru, great exploits akavigwa mudepth ye-knowledge yemunhu wacho, vanoziva Mwari wavo, vanoziva. Kurati level yekuziva kwako ndokuhukuru na Mwari wako, ndo simba rekuopareta kwake. He is the same, but muvanhu haaoperate the same. Why? Because the depth. All right, I'll give an example. Vanhu vese, let's say vagari vemuno muHarare vari connected, mvura yatinonwa inobva kulake Chivero, but ukapinda muimba neimwe neimwe unoona mumba mune 2 liters yemvura, mune 5 liters, mune 10 liters. We are all connected to the same lake, but nyaya yekuti the capacity yecontainer rawinaro mumba mako ndo mvura yatinogona kukuwana uinayo. Although you are connected to a lake, but unogona kuva une 5 liters yemvura mumba mako. It's more like taenda pa filling station, pa safe station, mumwe anodira 40 liters, mumwe odira 50, mumwe 60. Patiri kunwa pa safe station pane liters akawanda efuel, but capacity yetank rako ndo fuel yaunotakura. So haugone kujaja kuti apa pane fuel shoma nokuti wadira shoma, icapacity yetank rako. So kuita kwaMwari reganzoke kutime. So kutime now, mystery yetime haisi kudenga, mystery yetime iri kumunhu. Noah paanopedza kuvaka ark ndo pachadena kunaya kwemvura. Zvoreva kuti work rate ndo timing. Achipedza construction yeark ndo pachauya mvura. Zvoreva kuti Noah akaita 5 months inouya after 5 months. Noah akaita 1 week inenge ichiuya after 1 week. Kureva kuti timing haisisiri ikoko, timing iri kuno. Mwari wedu haagari mutime, ari mueternity, which is a level iri higher than time. Mwari wacho haagari mutime, munhu ndiye ari mutime. Saka patinoti God is time, language yekuti is actually the opposite. It's man's time. And mutime yemunhu mune mindset yandataura apa, kuziva kwake, mune faith, kutenda kwake, mune masubjects akati wandei. But today ndoandibate pamusoro pechinhu chinonzi mindset. There was a shorter way kuti Mwari aendese vanhu kuKenani, but Mwari nekuti akaziva mafungiro evanhu kuti vakakasika kusangana nehondo dzevaFiristia vanogona kudzokera back, and God had to take them through another way that goes around the desert. Around the desert, because of their mindset. So murume anonzi Jairus arwarirwa nemwana akaenda kunda Jesu, ndokuwana Jesu vaamurodhi kuenda kumba, ndo pakauya munhu achichiregera kunetsa tenzi nokuti mwana wako afa. Mwana haana kufa nekuda kwekuti chirwere changa chakanyanya. Why? Because already the father vasvika kuna Jesu anonzi life. Jairus asvika kuna Jesu vakatoonana, along the way vachitoenda kumba, ndo pakauya vanhu vachibva kumba kuti chiregera kunetsa tenzi nokuti mwana afa. Chiri kuuraya mwana haisisiri sickness. Chiri kuuraya mwana level of knowledge iri muna baba vaenda kuna Jesu wacho. Pakuti kudii? Nokuti kana the Roman centurion akatuma vanhu, Jesu akataura shoko, muranda akapora, Jesu asina kusvika kumba. The same with Jairus. Paakasvika kuna Jesu aigona kungoti, Ishe taurai shoko, mwana wangu anopora.
But Jairus, either the person, not the word, either the person of Jesus to visit. Saka Jesu ichokwadi wakasvika kumba kwaJairus akamutsa mwana anga afa. We celebrate that miracle. But pane era ndepekuti baba vaifanirwa kunge vaine kuziva saRoman centurion, zvaita kuti time ive shorter. Dai Jairus akangoti Ishe taurai shoko, mwanasikana wangu ari kurwara, Jesu otaura shoko, aingodzoka kumba ainzwa kuti mwana apora. Why? Because time akasvika kuna Jesu, dai akangozvitaura Jesu otaura shoko ipapo mwana aipora. But akasvika kuna Jesu, vakatanga kufamba vese vachidzoka, ndokubva asangana nevanhu vari kuti chirega kunetsa tenzi mwana wako afa. Kurati chauraya mwana level of knowledge iri muna baba vaenda nechichemo kuna Kristu. Why? Nokuti muranda waRoman centurion akararama kana kuti akakasika kupora nekuda kwekuti pakatumwa shoko rekunzi Ishe taurai shoko, muranda anopora. So mystery God is time statement ratogara chitaura rakavigwa pa level of knowledge or depth of revelation iri mauri. Why? Nokuti Mwari, he is the same yesterday, today and forever. Iye haagare mutime, ari muinternity, ari above masystems etime. Ari kurarama mutime munhu kwete Mwari. Saka patinoti God is time, iye atori above time already. Saka kudenga kwacho hakuna usiku, hakuna maskati. You remember my statement that now sometimes the prayer of the midnight. It's good to pray. Bible note we must always ought to pray. But the best time yekuita prayer hazvisi mutime. Because kana uri munamato weusiku uri more powerful, it becomes too natural to a level yekuti kune dzimwe nyika kunokuwa usiku, ku New Zealand kuna baba chiwara kwa kuseni. Zora kuti kana takuda kuita prayer 3-2 ndinda ane advantage. Why? Because the prayer of the midnight is a powerful prayer. Yeti nyangwe ndaita prayer pa midnight, prayer iri kuenda kudenga kuna Mwari asiri mutime, asina usiku. Zora kuti prayer inongosvikawo kwakachena ikoko kudenga, because he's surrounded by light. But mindset yedu manje tiri panyika ndeyekuti the prayer of the midnight, because we program things according to time, yet we worship God who is above time. Saka takazodevelop a philosophy nekutaura kwekuti God's time is the best. Statement iyo haina kuipa. Chakaipa ndeyekuti ukashayiwa depth of knowledge yekuziva kuti chinonzi God's time imystery yemunhu ari mutime, maringe mindset, maturity, understanding, revelation and faith yake at that time and at that season. There was a shorter way. Mwari aigona kuendesana kuKenani. Zvekuti pa 40 years vaigona kuita pamwe 20 kana 30. There was a shorter way. But chakavapa kuti vaite makore akawanda, hakusi kuti iprogram yetiming yaMwari. Mindset yevanhu vaburitswa naMwari. Shoko ratobuda pachena kuti Mwari vaikatosiya nzira yanga iri shorter. Vakati let me take these people around the desert because of their mindset. Why? Because vakakasika kusangana nehondo yevaFilistia, they can go back to Egypt. So time yavo ipapa number one fact mindset. Chimwe chiri pachena chakavapawo delay. I can count delay yavo. Chakavapa delay ye 7 days. Miriam and Aaron pavakataura mashoko against Moses, arora an Ethiopian woman, the Cushite woman. Miriam akava neleprosi for 7 days ari outside the tents. Akazojoina vamwe after 7 days. For those 7 days vana vana kufamba, they were waiting for Miriam, which means chimwe chakava delaya chikavasvitsa kumakore atinokaunta kuti vakatora nguva yakareba kuti vasvike. Chimwe chakava delaya is not the devil. Number one, in mindset iri pana Exodus 17 pa Exodus 17. Number two, ndi Miriam.
paakashayiwa maturity and understanding, honor or respect to the prophet of God, that was Moses at that time. So Miriam wakakonzera delay yevanhu vese nekuda kwepamuromo kutaurisa. So there are times ekuti Mwari vakatarisa pamuromo pako nekutaurisa kwako, unogona kugara kunze kwemusasa. Time yawanofanira kunge wasvika muzvinhu kuti zvinhu zvako zviite, you are still waiting to recover from leprosy, kuti ugopinda back in the track, kuti uende. Zvoda kuti pamuromo, speaking negatively against servants of God can also delay you. Unogona kusaziziva nokuti unenge wakazviputira dzimwe nguva nekutaura kuti God is time is the best, God is time is the best. Yet time yacho yakatosvika kudhara, but unenge Miriam, unongotaura so. Whether it concerns you or not, unekamuka kungotaurawo zvaunofunga, yet you are creating a delay in your own life. Zvakanaka kuti zvausinganzwisise unyarare pazviri, zvausinganzwisise uregere kuisa mafungiro ako. Every spiritual matter usaijudge from the natural understanding. Miriam akakonzera the whole Israel to delay for 7 days vachimumirira aita leprosy. Why? Nekuda kwezvaakataura against Moses. And guess what? She was right, but she had no right to speak against Moses. Although she was right, Moses atora a Cushite woman. Shoko rinoti kudi Deuteronomy 3:7. Do not intermarry with other tribes. But Moses watora mukadzi wekuEthiopia, a Cushite woman. Zvekutoti Miriam anyatsobudira Moses pachena kuti hazviitwe shoko haribvume nekudi. She was right, but she had no right. She was right, but she had no right to speak against the servant of God. Saka wachona Mwari pavakatotaura shongwe yegore yakadzika, Moses naAroni vakaburitswa mutende. Mwari akataura naMoses akataura naAroni na Miriam kuti sei hana dzenyu dzisina kurova pamataura nemuranda wangu Moses. To some I speak to them in dreams, but to Moses I speak to him as a friend, face to face. Zvinoita sekunge apa Mwari vanga vasiri kutonga nyaya, but vakutonga rank neright yemunhu muzvinhu. Sei hana yako isina kurova pawataura nemuranda wangu Moses. She is right, but she had no right. These are spiritual things. Chausinga understand, just leave. Kutonga ndikwa Jehovah, just seek the Lord, pray. So delay yakaitika pana veIsrael, it was not an attack from the devil, yanga iri lack of respect kana to honor to the prophet of God Moses. He was still a prophet of God, arora that Cushite woman. But Miriam wakasvika pakuti tese tinonzwa Mwari panapa, sei wazodai so. And she delayed the whole clan. Vanhu vese vakanonotswa na Miriam. So muromo unogona kuita kuti unonoke kupinda muzvinhu zvako, ufungidzira kuti you are waiting upon God's time, yet you are the one delaying God, because God can do it in that season, in that time. But iwe nekuda kwekutaura, you are causing a... Vanhu vakatofunza kuti maybe a spirit of delay, yet it was not the spirit of delay. It was the character delaying them, not the spirit. People of God, hear me very well. That the mystery behind chinhu chatinoti God is time. Chinoda kuti chinyatsotsanangurwa. Why? Because God, Mwari havararame mutime, havagari mutime. Vari mueternity, vari above time. Chiri mutime munhu ari kunamata Mwari, asiri mutime. Saka patinoti God is time kana kuti nguva yaMwari, imystery yakavanzika inoda kuziviswa vanhu kuti there are times yatinotomirira Mwari, tirisu tiri kutomisa Mwari. Genesis 2 verse 5. Mwari nokuti vanga vasati vanaisa mvura panyika nechikonzero chekuti kwakusati kwaane munhu anorima ivhu. So no shrub
hapana kana chirimwa chakabuda muvhu. Genesis 2 verse 5. Genesis 2 verse 5. Maybe I need to read. Genesis 2 verse 5. Chimwe chakadhileya kuti muve nezvirimwa mugarden. Genesis 2 verse 5. And I'll read. When the Lord God made the earth and the heavens, no shrub of the field had yet appeared on earth, no plant of the field had yet sprung up. The Lord God had not sent rain on earth, and there was no man to work the ground. So nekuda kwekuti panga pasina munhu unorima ivhu, Mwari havana kunayisa mvura panyika, saka miti haina kunge yabuda kubva muvhu. So chiri kupa delay kuti miti ibude kubva muvhu. There was no shrub or plant that appeared. There was no man to till the ground. Man was the reason ye delay yekuti miti igone kukura. Why? Because Mwari vada kuti irive garden rinotoda a gardener anoita take care. So panga pasina munhu unorima ivhu. There was no man to till the ground. That's Genesis 2 verse 5. Yet man was already created, but as a spirit being. He was not yet formed as a physical man. He was created as a spirit being. Genesis 1, 27, 26, 27, 28. He created them. So man was already created, but he was not yet formed as a physical man to work the ground in the garden. So there was delay. Kuti hapana a plant or a shrub that appear because the rains were closed. The reason is man, not God. There was no man. God was there, but there was no man. So when man controls the mystery of time, man controls the mystery of time, because Mwari wedu hararame mu time ari mu eternity is above time, but munhu ndiye ari mu time. Saka mu time mune chinhu chinonzi kukura chinodiwa machiri kuziva. So the Roman centurion, muranda wake akapora, Jesu asina kusvika kumba. But Jairus' daughter akafa, vakamirira Jesu kuti asvike pamba anamatire mwana amuke. The same Jesus anogona kutaura shoko munhu akapora asati asvika. Jairus akada kuti Jesu auye kumba. But the Roman centurion akati musauya henyu kumba, taurai shoko. So shoko riri faster. The word travels faster than the person. Saka uri kuona here kuti apa panoita sekunge uyu mwana uyu akazomuka time, but muranda anga akasvika kupora. Mystery iripo. He can do it now as the word, or he can come and do it as the person later. So pa mystery at time haisi maari. Why? Because he can use the word in more speed than the person. But munhu akasava nerevelation of understanding the speed of the word, you anogona kumirira the person to pray for the child. Saka along the way Jairus aina Jesu, kwakauya vanhu vachitomudza kuti usanetsa tenzi, mwana afa. Saka chauraya mwana hasisiri chirwere, chauraya mwana. Baba vane pfungwa yekuda kuti munhu atravhele asvike pamba anamatire mwana. Yeti baba pavakaona Jesu aifanira kungotaura shoko. So mystery yetiming netime up iri kumunhu. Why? Because the Roman centurion muranda akaporeswa. Ava zvanzi pavakatozodzwa kusvika kumba vakasvika munhu atopora kudhara. People of God, hear me very well. Mystery yet timing has to do with men. The mindset, faith, trust, knowledge, maturity. Mafacts anopinda pachinhu chinonzi time. So at the end now, mafacts iwayo kana tisina teaching, tisina kuaziva, tinenge taakuti maybe there is a spirit of delay.
I'm not saying that spirit haiko inoataka vanhu muzvinhu zvavo, the spirit of delay. But pamwe pacho, it's not the spirit of delay. Lack of knowledge. Why? Because pama-facts essay why kana waona kuti pama-facts essay uri right, pa-growth, pa-maturity, pa-knowledge, uri right, then that's the spirit. But usati wati pane spirit of delay, chimbocheka your level of trust, your level of faith, your level of maturity, a level of ma-facts essay uchatozoona sometimes Mwari vaida kushanda newe in a shorter space of time, but vafunga kutenderera newe nekudesert, just like as the Israelites, Exodus 17, because of the mindset. Not because of the devil, but because of their mindset. Mwari vakadziva kuti ndikaenda nawo nepapa, it's faster, but it's dangerous for them. Anyway, people of God, thank you so much. Mwari wenyasha akugonesei, Mwari wenyasha akuchengetei. We meet again tomorrow, same time. We meet again tomorrow, same time. We meet again tomorrow, same time. I hope network you da ite jealous naiga. So there was a shorter way, but God chose the way inotendera neku desert because of their mindset. So mystery of God is time. It's actually man who controls the time, not God, because God is above time and he is good all the time. Hapana time yauchonza kuti Mwari anenge ari powerful, apa anenge ari lesser. Is the same yesterday, today, and forever. He is the same yesterday, today, and forever. He is above time. Saka patinoti God is time, we are talking about the level of man. Ndokuti ndiye anorarama mu time. Munhu ndiye anorarama mu time kwete Mwari. God is above time. Ari maintain it, and he is good all the time. And he is the same yesterday, today, and forever. Saka mystery ye God is time is actually a subject in order to dzidziswa men, because men ndiye ari mu time. And mu time mune ma-facts akawanda. So Exodus 17 yati because of their mindset, there was a shorter way yavaigona kufambwa nayo na vaina Mwari, but God chose a way that goes around the desert because of the mindset of man. Thank you so much. Thank you so much, Flora Chitare. A good night to you, Eunice. Some the scripture is still new to them. Maybe it's good to even in scripture reading. Numbers 12. Numbers 12. Numbers 12. Numbers 12. I've seen some guys, they were typing. Kuti Mwari chengetai muromo wangu. It has so touched me kuti ndivhure a scripture concerning muromo wa Miriam ne delay ne zvakaitika along the path. So it's Numbers chapter 12 from verse 15. Numbers chapter 12 from verse 15, and the Bible reads, So Miriam was confined outside the camp for 7 days, and the people did not move on until she was brought back. After that, the people left Hazeroth and encamped in the desert of Paran. So Miriam nekuda kwezvaakaita akaita leprosy, ndokubva aburitswa mutende for 7 days vachimirira kuti azomuexamina kuti right here. So after 7 days she was brought back kutende kune vanhu ndopa vakazotanga kufamba. So imwe delay yakava mulife yevana veIsrael was not from the devil, but nekuda kwaMiriam, she spoke against Moses. She spoke against Moses. Let me go back a little bit. Exodus, Numbers 12 from verse 7. Numbers 12 from verse 7. But this is not true of my servant Moses. He is faithful in all my house. With him I speak face to face clearly and not in riddles. He sees the form of the Lord. Why were you not afraid
to speak against my servant Moses. The anger of the Lord burned against them, and he left them. When the cloud lifted from above the tent, there stood Miriam, leprous like snow. Mwari vari kuti kuna Miriam na Aaron, indava musina kutya, why were you not afraid to speak against my servant Moses? So for 7 days, delay yakava pa vana veIsraeri yakava kubva pamuromo wa Miriam na Aaron when they spoke against the servant of God Moses. Lord vaga delay the whole team, and for 7 days they were waiting for Miriam. Muromo unogona kukonzera delay. Ukasazviziva ukasatsurwa kana kudzidziswa pamusoro pemuromo, unogona kuzvifukidzira nekufunga kwekuti ndofunga nguva yaMwari asati yakwana, zvangu zvichaita, but Mwari vacharonga the right time. Yet time yaitwa delay nepamuromo. Mwari vatidzidzise kutaura kwakanaka. Mwari vatipe kuremekedza varanda vavo. Mwari vatiwanire nyasha. Zvisinei nesu zvatisina kodzero kutaura pazviri, regai Mwari ave mutongi, isu tive vanhu vanonamata Mwari. I'm sure regai ndigumire papo. God bless you, people of God.